Vana baba, vana mai, izvi zvinotaura kuti rwanda rwedu zvakarikeni zvichingamidza maropa saka tisakutora vana baba tichireka nekuchireka mama taita challenge yokuti kana vanhu vakatongiwa muri kunonoka kuita payment vanonoka kuita payment vamwe vacho muri kunonoka kuita payment nokuwana chaiko chaiko kana chikutowana kutotsvinya tobva tatumira zvikonzi vamwe vacho unotoona kuti kutadza kubhadhara zvake ari kutsvinya saka kana wakatadzira mumwe wako kudzidza ungobhadhara unyatsonzwisisa dzidza kuita sei iye makagara pa mukatongwa nzwisisai pane imwe nyaya kuti nokugadzika pabhenji apo ungoswera uchitemesa musoro patichitoziva zvokuti mhosva tikutaura zvekunyaya wakaita sei wakaita hapana munhu ari pamusoro pemutemo tese tiri pasi pemutemo asi panotedza zvinodiwa zvose zvamunoona panyika zvinopfuura chakanaka kuita zvakanaka pombo uri kuwanda mhosva dziri kuwanda kushungurudzika mudzimba kuri kuwanda tiite kushoma nyaya dzimwe dzatiri kutonga asi isiri manguva edare dzakati wandei dzokunetsana mudzimba kuti munosvika pakuti mufugire hembe uchiti ndozvandaitiwa sure he but chakanaka ngatingogara zvakanaka nevakadzi vatikavo idai vakadzi venyu chaivo chaivo kwete vasiri venyu muri kunyatsozvinzwisisa idai vakadzi venyu chaivo chaivo panenge wakasungiriwa saka ini shoti ndapedza kutaura regai saka rino nyaya dzinoda kutaura vati vakasimba here mabambo vatene ndiwo watikapa mari kuenda kuharare takuti bonda hati kufamba ukataiwa mukazana kwasekenda naibwa tikataiwa chiendai kuharare mese moita bonde rigotsi toti zvinofamba here saka tiunze tizinomarisa kuti marisa kuti patakaenda kuharare kaurisa zvangu iminyarara ipamutanizikwa tichata patakadzokera kuharare museyo tinoda kuguta bati patakazonzika kumusha pandakazokufonerei ndisi kuti ndizvoda taura tizvinomana bonde takaita no the guy tikunze mapi yako dai utaura tizi shuwa patakaenda kuharare mutemo utoti dena asingaziva harare dena kasiwa pa mutaura baba mushava iwe taura zvako tizikuharare chokwadi tasvika tomoti takapedza kutaura nyakatanga ndatombona kutodzoka muno bheki kuti ndidzoke zvauno ndakazoti apa unozonzi amai anofurukuta regai ndite sei ndingokarira ndimboona kuti zvakamira sei baba ndakataura vachingofona achifona nabhuro zvaitaurawo zvacho zvakasvika pakundibatana aratombodzoka muno ndakati kana zvisiri kuita ndite sei zvangu ndidzokere ku mota dzichiripo dzekuenda kuno kana kuti arege ndite sei ndeni takabva pano shuwa chandakakwanisa kutaura nababa umwana pabradhe vandakati madomasi kuharare ari kudhurawo sei zvanzi ari kudhura ndakakwanisa kuputsa kadhura kangu apo ndazive iwo zvangu kuti ndairasa ndatenga vati madomasi kanoenda nokisa kuei ndiro wakafona kuno mwana vakafona kune mwana zvakanzi tete chikuyo ndikaisa rakawanda zvanzi nemwana akabvunza makawanda here zvanzi takawanda pamwe ndadaitawo vanhu vai mumashuo chiva takasvika zvekumana mutauni vaifamba pano vani kuno mutu wendatotera ndichesewo ndichimhanya kusvika tasvikawo patakasvika pamotikariwo takasvika wamira zvanzi tipinde
Wakungoitawo sei? Kwakupinda kusvika tasvika kupi kumba. Takasvika zvekuma10 tichisvika pamba. Tasvika kuma10 ndobva tadya. Saka kudya ina akazonyatsodya nokuti pakabva pafonga vachifonera amai wavo. Ndobva ndakati mwana akatibvunza kuti koma toguta. Ndakati ndaita sei? Ndatobatika nezvaita sei? Zvaitika mana nyarara 10, 11 dzakuma 12. Patata mwana chienda unowaridza zvokupai mubedroom kana kurara chei pamubhedha. Baba mwana pakati kurara pai. Tata ko anditi aindorara pamubhedha kana kuwadza pasi. Vakabva bata mabhuku amene akasvika vakabva vatanga kunyora nyora zvavainyora pafoni ko inoratidza tanga ikadzviswa panguva iyoyo. Vakatora mabhuku yavo ainyora nefoni yavo ndobva vapinda pai mubhedroom. Ndakashedza 3 times. Babaruwa hapana angaita sei? Akandidaira atangorara nemwana wangu. Ndopa ndakazokubatai kuseni chikuzei kuti baba ndine mukomana nomusikana uyo makati titi sei tiende kwaRarare. Ndozvaitika makanditaiwa kwira zvako bhazi ndiende kuba ndakati mari makapiwa mari ndakati nesituation yandikuona mari aite sei aibude. Ndakazosara iyo ndobva ndataudza ndaita sei ndakaenda kumbava ndaita sei pawakatomuka ndakati mamukasi zvanzi mamukapo. Ndobva ndaita sei ndakaenda kumba havana kudaira kana kuzoona kuti vakabudawo sei. Handinakuona kuti vakabudawo sei. Ndobva ndazotsvagawo masaziro yangu mari yangu yanga yasara $4 ndazodhiwopo ndakwira basa ndaita sei ndabva wazoteera musi wa29 zvekuma vakasvika pamba mapasi 12 dzeusiku. Temi vakasvika ndakatofunga kuti imbavha yasvika pai pamba. Nondakuona light ndizonzwa dhora tita sei ravhurwa. Ndakashedzera nepahwindo ndichishedzera mukoma. Ndakatanga kubvunza kuti ndiani havana kudaira. Ndobva ndashedzera kumukomana watogara naye basa. Sekuru keshi mumba mapinda chi mapinda mbavha. Sekuru edu vakavachimhanya nekuti takarara imba yekunze. Vachiupiri vachisvika wavo tichivhura kuti ndibude. Shuwa baba vakatanga kutopopota kuti ndadabva kupractisa imba. Chisho ndita pamwe panapa. Zvinhu zvavaita vari pandisiri asi kuzvida. Uchandibisira zvinhu zvangu. Ndakati ini zvokuti handisiita sei handisi kuda. Vakatanga kupopota imwe ndakazvipitira mbavha ndaita sei mandanyarara. Ndobva mukomana mbva aenda mukicheni. Iyo mbva wazotera kicheni. Zvaitaurika ndaita sei handaizvinzwawo. Vandazotera ndakati ndokupai sadza here asi akana kumhoresana nababa. Zvikanzi handisi kuda sadza rini. Ndobva ndadzokera zvakupari wakazomba zvekuma pasi 2. Saka ndakarara nemwana wamuni musipeya mwini. Ndaida nowaridza sezvo imba dzeusiku. Ndoto vakasvika mapasi 12 dzeusiku. Saka vasvika kuma2 ndati sezvo imba ndasandapedza kurongedza chinhu mba ndachangobva kuita seinokurasirukisa mafuro. Ndobva ndati rege tura magumbezi nini nowaridza muimwe spare. Ndobva ndawaridza ndati baba mwana ndaita sei ndawaridza. Zvikanzi ini ndandirare pai ndandirare pasi. Ndakati aiwa chisingoshanda zviripo sezvo imba iyi ndakabva kuita sei kunoprasisa. Ndobva ndaenda zvangu mba ndatorara. Vanenge vakazoya zvekuma pasi 3 mumba memanga ndakarara. Enge vakasvika vakatanga kuita sei kutopopota. Ini ndoba ndakazopindurawo baba ndakati Barushendo imba yani makore mangani how many years imba yakaita sei isina kana kurasika ine ndichirara mutaka. Saka ndakati tatotadza zvanzi watotadza inge pana pauchapabva. Ndakati aiwa inini kondrobva ndichienda kupi zvanzi vanouchapabva vautanga inge mangwana ndikumuka ndichidhiginura zvese zvawakaita panapa handisi kuzvida zvakandiita pamba pangu. Ndikati mani makore mangani musingauye pano pari kutoti mudai matoti totangira papi amamwana tichiita sei tichienda mberi. Vapopota tei ndakazodara zvekuma 4 tarara ndazomuka zvangu zvekuma senza dzaitoita 20 to 5 ndichigadzira mwana aida kuenda kutripi. Ndobva ndatoudzawo mwana kuti baba wako ari mupi shuwa mwana akaenda nomhurisa baba. Zvazi ndakaita sendakaenda kutripi. Akatanga kubvunza kuti top up yemwana yekuchikoro imari vachibvunza mwana zvanzi nemwana mama wakatoita sei vakatokavha kutara chikwereti. Zvanziwo vakakwanisa kubudisa 200 bond ndiyo vakapa mwana kuziwo mari iyo kuenda kutripi. Ndichidzoka ndichidzoka ndakabuda mapasi 6 ndichana nemwana kupi vatatoudza ndati ndakaenda nemwana kupi kunomusvikwidza bhazi akaenda kutripi. Zvanzi mwana anokuperekedzwa. Ndakati takanzi kuchikoro mwana ngavaende nomubereki aende kupi achimushora kuti vana venyu vafamba sei. Ndakaenda zvapasi 7 ndichidzoka ndakasvika pamba pasipo wanga wapinda muvhireji.
vakazodzoka zvikuma 11 vadzoka kuma 11 vakasvika ndabika ndikati uyamite se mudye vachipedza kudya kubva kuchidzira kuti ndakenda waka iri friday saturday kuma 11 ndakita sei akudzokera kuti makutodzokera nhasi here zvikanzi ndakangobuda ndakananyanza ndakataura navo ndakangobudawo kuti chiwaperekedza ndichitora kuti hapana ari kutaura nechi nemwe mandachiti mufambe zvakanaka ndakita sei ndakudzoka mandadzokera ndobva ndazofonawo zvekuma 7 chida kuunzwa kuti waita sei vasvika ndobva ndafona vakatanga ndibvunza kuti ndiani ndakati handini mairuva mafamba zvakanaka here zvanzi ndiri mutaura ndiokoya ndakapedzera kutaura nayoyo musi wa20 musi wa30 up to now nokuti ndaitoedza kufona ko yanga hasi kudaira ndakasendawo meseji haisi kupindura watobvunza kuti ndiani nhasi mabva ini ndabva kumba machaira na foni aiwa mangosangana pano handikutovaona kutosvikawo panapa akaisvika kumba akapinda mubangori zvekumapasititiri mukaita bonde bonde rakaitika asi mukozi wobonde rokuti unotanga washaudzwa baba nokungoti chinoita wapokoterwa nokoizivawo kuti zvinhu zvo zvoda kutangira parepo hapana kana romedzi kana chii ikikirikikiri chete zvatoita se zvadaika zvokuti ini ndakatoona kuti pamwe akutongoti arege ndingoita kuti ndingozi ndaita se ndaita asi murume wako unomuda zvako murume wangu ndotadza kumuda ne murume wangu ndiromude chimuudza kuti tidzoraziya mambo yavakatipa paita zvendisupai mari rendisagwarati muudze nomutungu wako ndedi na chakamire ndidzorere mari yangu namakapiro kuti mukire kuenda vana kuti kana ndizive kuti kana ko yangu vanochifona uchinzi ndiani zvinoti ko yangu hatorina nenge hatondiziva ana iri pakawanda indotora unotora kumadhosa rakaima zvavano zvakawanda saka iwe musikana pfungwa dzako dzirikuti situation ndokutaridza kuti hapana chiri kufamba nokuti kana munhu takabva kuno musi wa 24 ko hapana inge takatosangana takatokwirawo nemari yangu yebhasiketa kufunction kumba kwavo kurushinga kwamai vangu vaitoita kutoti nzvenga kuti ndivamhorese ko chai hapana kana kuti abvunzawo kuti mwana ini kana ndakatobvunza kuti mwana arisenzi waregere kumufonera muno vana vanganisi tine 3 munda makawana ri takawana tese wawana misi ndiwakurasitisa pamba kuti paite pamusha kuti pararizoti pamba uri kurima pamba ndiwe mafeteraiza unawo ndikukwereta kucity city nomurimisi wako ndatova ne6 years over ndasiyanakaa ndatopinda kucity 6 years ndirimane nechikwereti 6 years saka pa6 years pisa panomboya auya apawe nokuda kudara kwamama mimi mambo ndivaita kuti adzopere mimba unoziva iri bonde rinenge risina kufamba zvakanaka unoona kuita mimba chandakaona kana ipabokuprodusa baba hatorina ndakangoita zviye takatozopedzera zviripo asi chii havana kana kuti asi ndine nguva takatasangobva tichitanga almost 30 minutes ndakata inini zvangu ndaita sei ndaneta minutes 30 minutes no produce
Ngoja. Babi yangu. Wazindwa. Ansiwa kutaura, ansikura kutaura. Ndotoda kutaura. Kubva uchienda kuHarare uchindifonera. Ukati amai varamba kupinda bedroom kuyo. Zvandakanakira memori yangu dangerous. Izori yandakakuwana Mwari newadzima. Ukataura ndinogona kutaura vanhu 1000 per day. But ndinozvichengeta ndinozvinyora. Mupfungwa mangu zvinenge zvirimo handimbonyora zvinonyorwa mupfungwa mangu. Wakandifonera kuHarare ukati wewe mukadzi aramba kupinda bedroom kuyo. Ichowa. Ukati asino apa zvinhu zvazvo zviraita asi vazodzokera kumusha uchiri kuyoka. Ukati ndaita kuti vaende kumushanda wakuMari basi vadzokera kumusha. Zvekuti ndava mari Wakatsanangura. ndakabva kubasa ndikasvikayo. Vakangowana vasimuka vaita sei? Vaenda vakakuoneka. Nhasi iwo wabva wasitera kumusha. Pane pawapedzisira kundifonera ukati ndiri kubva kupi? Ndati kumusha. Ukati Changamire ndiri kubva kupi? Kumusha. Alright. Mombe chaiyo inotanga ikasvika kuhadzi inotanga kubata norurimi. Mombe chaiyo asidawo kutonga asidawo kuudza paunoda muzibhozi ndakakutonga kudhara ndawo kuudza kuita problem uye akaita chifeveka kuzvishakunetsa ndinokukumbira kuti dzokera kumba nemunhu uri kundinzwisisa uri kutenda kwakugutsikana nezvanotaura nyange ukaita girlfriend inofanira kudarika mukadzi wopamba unza zvada kutaura masi inokuti maswera sei inokuti marara sei inokutaura kana kunokugezesa but ramangwana rako ritaswa kuti rinozovei. Ndakakubvunza musi ukati une makore mangani? 35 uri mwana mutikisi chete. Takausiya otherwise pamhambe ndinoona kuti wane 15 years atikakusiya nadzo. But tarisa kwakuenda uri mwana mutikisi chete. Ndiri kukumbira kuti ndise ruzhowa pamba pako ugare pazvakanaka. Shoko raMwari rinoti dai vakadzi chaivo chaivo. Ndosaka ndanatsoda kubvunza chikonzero. Maitaura ndi pafoni. Iye aitaura ndi pafoni. Ndabva mambo waranda zvokubuda sina kuti kana mabira azvikaita bonde harina kufamba. But musabatanidzwe rudo rwokudanana namambo. Batanidzai rudo rwenyu pachezvo munongangani muri tu kuitira kuti uyo achiri mwana achiri kuzvarwa. Kudhara kumashure kuti aisangana nedzimwe nyaya dzekuti munhu ainzi akafa ane eji asina kuwana murume kwenguva yakati rebei anonzi aona kumupindira mupaka musiyano wanakana mashanu unobhadhara munozviziva here mese munzwa saka tiri kuti uri kushungurudza unoziva kuti paanokuona kudai so anotorwerwawo maruto dai baba avandibata murume wangu girlfriend ukuona vakadzi vese uri kuona vanotoda dzimba dzavo asi ibvai kumagirlfriend zvauri isu wakanaka girlfriend inenge ichikuda straight musi waunopera nepaunotaura uchenjera anzwa tokubvunzei toende pinewo toswera tichitongana newe isu pangokuudza zvakuda kuti uite funga kuti paive ndakatora mari yangu yemuhomwe $10 kukupa kuti ndikukumbira kuti enda naye kuHarare hako unogadzira mukadzi mugare zvakanaka hakusi kuda imba yako osaka uri kuda reuda ipapo Changamire ndasingaunepanda kuti rataura kuti ndozvandakaita hazvisiri zvatsanangura ndakamuti imi mwana musikana hazvitori kuti anonokana pamubhedha pangu imimi uyai muwarinze kubhedroom basi since asikuda kuramba pamubhedha avo ndobva asi ndoda kubvunza nepasi pasi pomunhu nhasi wabva no ndinoba nokasa samwana nhasi uziva kutoba unoitawo unoipaurana imwe nguva rini yakuda kuya mumba kwako kuti asadza ndichidarika amuchina munyika mangu mugemu muchizinga ndokufonera kuda kudarika nopamupamo muchizinga sadza unoziva kuti papanonakidza uri baba uchionawo kuti dzapinda mudanga longuva dzaita seuchionawo vana vako vachienda panakidzi pamba pababa pakarongeka ende wazvaisi pamba pako pakaronga chikonzero panga pasina kugira pasi pafloor but nawo waisa floor wapenda kuvhara urema kuti mushaumike makanoona zvakatopamba papo amutarisi itsvina amutarisi mama saka zvodanga ndine mafotozi zoti kana zvibvira panichauya Changamire. Kana kuti ndango wodzipa next door kana kufona over next door.
zvandakaita ndakasvika paruti ndakapokuta ndakasvika ndefenzi yandakatenga inoda kutenderedza pamba ndakasvika nezvese zviri panze fenzi mativi andikuti everything zvazviri panze ndasvika pamba ini ndakasvika pamba hawana kuzoti ndasvika ndakasvika ndakatendera pamba ndakaenda kudanwa kwemombe ndakazoka ndopandazovhura dore padaini ndopa vakazondinzwa andika ndavhura to ndokwandizoa kuti mbavha handina kudayira ndakakuna reaction yevanhu vachifamba kuti kana pakasvika vanoita kufenzi makaitsirei panze ko yakabiwa iri panze munokwanisa here kuzotsanangura kuti yabiwa sei zvinange yakabiwa iri mumba hazvinotaurwa kuti fenzi yaita sei yatorwa mumba zvinhu zvazvo zviri panze ndakati iyi fenzi ndaipinde mumba ndopataitora nemukomana wemumbi manengacheya ndopataisa mumba ndopatatora makapeti angati panze ndopatamisa mumba mira ndakutaura zvisani kuzvibhuriro makaita bonde pamukaenda kumushando sure bonde rinoita 30 minutes here rinogona kudarika unodarika zvichidarika nokunakidza kwazvo sure alright ndiwo uri kuisa muchisviniro chako unyatsoona kuti chikwani apa kaita asa zvina kufamba zvinei hazviti asi dambudziko rakaita wakaprodusa here uye akanga atina aneti ndati wakaprodusa here anditi hauna right 30 minutes nokuprodusa uye ati aneta saka uchireva kuti waraitobvunza muno grace period yakakura yokuti wausogara nomukadzi kana usikagara nomukadzi adhoizika kana pasina kuti wabata ikoko chai unogona kutoipira makumburo kuti watora nguva yakaita sei yakareba but woudza 30 minutes kurova kuti unogona kuraramira itaura kuti udhozvi ndizvozvo zvinogona kudaro saka wadi kuregerawo pa handisi kuramba inini ndanimbokutaura imwe nyaya usaite zvinhu zvinokanganisa wazvinzwa ndoda kutaura unoziva kuti ukatengera mukadzi wako bhurukwa kumutengera bhurukwa seuntomuyemusu ndati kutengera mukadzi wako bhurukwa untoyemura kuti ii ndatenga bhurukwa mukadzi wangu ari kuzvichengeta unoziva izvo uri kukanganisa uri kuuraya chinofema mupe zvinhu zvake zvaakavinga mushako kwanga usina sadza rimba kwako sadza ranga rino ndezvezvo zvandakatsanangura kumashure ndizvo ndosaka chii chakaita kuti ndikupe $10 musuwi kuda imba yako iwewe basa rangu ndinokuti imi mugare zvakanaka mudzimba tigone kufamba tukuira chovhera padhuze nomukadzi wako kuchovhera padhuze nomukadzi wako so nhasi waine pasuri yekupauri kudzokera kubasa kwako uchienda kubasa uye uchidzokera kubasa handina ndabva nekubasa andabva chimutsvagiro mari yebasa yekudzokera kumukwana mukadzi wako iwewe kana unoona mutsvagire mari yebasa mutsvagire yagumeni unayo mupe hakuna mbotika mupe iziwa naikunomupa isakuzokusemba iwewe isakuzowa wa uraitida mubvunzi watora unosina usangana nemukadzi unoziva kuti kubatana chako imagireti unosengakanise ndokubasa tuwira ndaitika gogo mbaida yamopedzisa nyaya yevana nyaya ndakatonga kudhara ndakatopedza ini ndiri kuti iwe unogara pamba kusvika amenjesatiwe unogara saite chikomba kana wada muti wako iwewe unowanzoiwana ofuri ndokumbira kuti pawanoona ofunda kuzotutiukwazwa ndodarika nepapo ndichienda ndombodzika ndakadai so ndopinda mugeu kana kutodzoka nekune nenene kumagazi nokunako nokugara ndinyika pamwese ndenchifamba koyagaraita hloipo tangoyakutenga pesa magirimo imbosiruka iwe sababa vachiya kumba kune mwana vanongoya vari sebaba havatitoziva kuti chikafu akapedza kutengera rini mwana kavati mwana ari kurarama sei
Usacheni kuti. Ndoenda kwaRari kwacho. Ndinochema baba nokuti ndinenge ndichirwadziwa. Ndoenda kwaRari kwacho. Mwana yeye varikwanisa kutengera chikafu dzimwe mwana ngasina. Ini nditosvika ndotengera mwana everything zvese zvaasina. Asi baba vari kumuka achida basa. Mwana uko. Mwana aina nejuzi regrade 5 afom 3. Ndakasvika ndakatenga everything zvese zvazviendio pamwana. Asi vakabvunza mwana kuti vadiwa kupesa nokutengera nobvisi zacho. Ko baba muri kumukira basa mungena muiteni. Ndinombotumira mwana wangu kugara naye kwaRari. Kuti chibveta muna baba nemari yangu. Mwana yeye vagona kutoti dzimwe nguva kunzi uya utore mwana wako. Asi baba vari. Ezvino mwana yeye antoti mwana yeye ndakapedza kuya kumusha grade 5. Kwati ndipewo mwana anorambira mwana yeye. Mwana musikana. Kana udaenda kugwadza kumapedu achida kuenda kugwadza kumwedzi uno anokuudza kuti amapedu. Ndogara ndakamupa. Dambudziko riri kutaurwa nemba dzangu achangamira. Time mamuridhi mwana anoenda kuma-external. Zvoti ida wanzifona ida airtime kutomufonera zvamemanje. Tokwanisa kutotaura naye. Saka dambudziko rari kutaura mukadzi wangu kuti pana uye mwana vari kutaura ari kumusha. Mwana aidzisa kwaRari. Zvakaita kuti atore mwana akamutora ndiri kubasa. Vese vana ndaigara navo nokuti iyeka akapedza kurima ari kuya kwaRari. No, ari saka dambudziko iroro madira hazviti kuti iye mwana wacho achida kuenda kuma-excellences ndomuti enda kumusha already. Ndati dambudziko rekuHarare ndariti rokuti hari kuenda kuHarare. But nhasi mauya kumutemo wanza zvikutaura tukuwira re tukuita kuti tisadhengeka kuenda waona mauri masanda zvafanana sesande yanhasi tine imwe sande yatinoshanda maweekends ese after 3 months. Asi takuwira nere kuti tukuwira nokuenda kumushanda kana fumariri konoenda kune tamari pakuHarare kamusha $28. Wewe ukaita kaviri katatu uchiuenda kumusha watadza kutengesa nzungu here dzekudzorera kuti mupogondera nawo Changamira ndaitorima foja. Vaitora mari yese ndichisirwa $100 ndovaitengesa. Ndisati ndapinda muchikwereti. Tichiri kuwirirana. Tairima foja rodzifoja. Asi ndaiwana nguwe pagore $100. Mari isoita se votora. Saka patakazonyatsokrashana ndaigara kwaRari. Ndakatoita ndatozopedza kosi yangu ndichigara muHarare nechanedza weeks. Andatozopedza kosi iyoyo. Ndanyatsa kuti magariro arikuitwa kuramba asita se. Ingena munhu aiditisira ngati $1 ndandisa kosi iyoyo. Vanatoata magariro andiita ndichingogara ndishautora zvina nezvauye ndiende kumba. Chakaitika chekuti tatandii vanga vane motikari vakaona pamudzi kuti wakaramba uchiteerera nini kushaya varume. Indashadza kuti uda kuti nditsvage murume iwe uripo here. Zvavanomba ivo munhu munotondiremera here. Nokuti mune mukadzi aiva anga akutoita se mwana paakaenda kuhorita. Ndakazosvika pakutenga magwese angu. Noti magwese anga kuti kuda naye vachienda yabo akatoenda haana kudzoka. Vakuda magwese motikari. Vachikuda nemagwese motikari vachienda. Ndopatakazozvitengera magwese angu ndakati ndikaitenge magwese angu agara mupurasitiki. Asi iye zvino magwese ndakatoona akatovhurwa ndiyo anga atoridza pai. Ndiyo anga autofuka nomukadzi wake. Mumba. Mumba nemukadzi yanganza mukadzi yanza akanowana tuno kuti mwana ngoma ane 12 years akati achitaura izvo kudzimama magumezi yenyu eye ndiyari kutofuga namaprince akagara mumba akatosvika pano vakadzi tumu vakatwanza ichiita kuchinjana ndinasuno ndari kupinda uinasi ndiaita sei. Alright, ndanzwa kuti ini kuramba kwakugara uchita vanhu vazvinzwa isusu tiri kuti ndikukupai mwedzi mumwe chete
unokodzera kudzoka kuno kuri nayo kumusha kuno da sokuda musi wa 30 September asaya kuti madhete ari zvinoenderana here 4 September ndikatini court 4 September chijamba ipacho muise next court yacho ndanda tokumbira pakuti ndakufonkwatondandanyanya maokenzi ese ndikundi alright panapa ndatawedzera kuti tatsakara ndaunoya musi wa 2 October wanzwa musi wa 2 October zvaenderana here ndikutofanira kugadzira imba yako wanza zvokutaura kana mwari ukashanda kupa imwe basi andakambopa imwe nezero samoni yandaona chitaura tezvaka yakwirwa izvozvi ko sei yangaitadza kupika kuti achimira madzausa unoona ndisaka dambudziko ratinaro takuti isusu munda ukaita mutauro semaitirano inazoda mukutaura asataura kumabaza handisi kudai unozoda kusvika padoka asoda kusvika uyeteerera watinzwa tokuwirana here neshamwari kutadzira mukadzi zvinhu zvakawanda zvese ari muushandiri muti mukadzi wako kuti ndiregere pano sezvandinoita tivake mushatisi zvingati sekuti inini sekutaura mukadzi inini ndinetokutadzira zvakura pese paanosunga kumba achienda kwaanoenda handudzi kuti ari kusunga ari kuenda rega ndikuudze kukuudza iwe unge tichigara tese ukaneukana kuti gino usingandipe zvinhu zvangu iwe unganidza kuti 30 minutes iwe uchita romance kuti mukaenzerana chete munoshuka apa tichangamiri pakusvika pakutengesa mombe mina ndikuudze vanhu vese tikakufunda kuudza chinhu chokwadi tikatadza ndikakokotana zvikumburo zvomba zvinopera tapa bonde unozviziva here wanzwa iwe pari paurikudzivisa pasingatoiti wanzwa ndakubvunza iwe kutaura kuti wewe uno nguva mama nguva yakaita musingaita bonde makorera apa pata kuti ibosangana ipabonde hauna kuprodusa iwe 30 minutes hauzvinzwawo kuti unozwaza inyama kai unopa unosi ukasvika pa alright pakasvika pakukudzambia kuti ndaneta iwe kai zvitarise zvinhu izvo kuita uruzvinzwa ndoendaipadza